Ini ndiri mukadzi ndakaroorwa ndikachata, zvikafadza munhu wese, ende murume wangu ari caring and sweet. Asi mukufamba kwenguva ndakazoona mashura. Mumwe musi ndakabva kubusiness trip ndichisvika pamba ndokuona murume wangu akarara asina kupfeka. Asi tete sisi vemurume vanga vari mubathroom vachigeza. Vaigezera mubathroom iri mubedroom. Tete havana kuziva kuti ndapinda. Vakabva vabuda vasina kupfeka kana pendi zvaro. Vakabva vavhunduka vachindiona. Hapana zvavakataura ndokungonhonga pendi ravo. Vaive pasi pebed. Ndakada kubuda mumba ndichichema. Murume akabva andidhonzera mubedroom. Ndakavabvunza kuti chii changa chichiitika. Vese vakabvuma kuti vanorara vese. Vana 2 vana tete ndeve murume wangu. Vakatanga kurara vese kubva vachiri vadiki. Mushure mekunge vaisirwa mushonga nababa vavo. Tete havana kumbobvira vaita imwe boyfriend kana kuroorwa. Ini nemurume wangu tanga tisina kana mwana. Apa tatine 12 years in marriage. Ndakanzuka zvifumura chete ndinobva ndafa. Endi ndakazobvumirana natete kuenda kun'anga. Tinogadzirisa mushonga wababa vavo kuti vanosunungura chibereko changu. Nao ndaane mwana asi zvichiri kundidya mwoyo kuti murume wangu anorara nasisi vake. And nowadays tete vari kundifarira zvakanyanya. Vakuti tinofanirwa kubudirana pachena. Murume ndewedu tese. Mari yese ine murume wako ndindakaita aiwani. Saka iwe utondidawo semadira unoita murume wako. Naive hama ndingaitawo sei nenyaya yakadai. Zviri nomawo here izvi kana kuti ndosiya. Apa ndiri kungonzi ndikafumura chete ndinobva ndatofa. Ndiri kutoona kunge ndiri kurarama mujeri ini. Ndoitawo sei veduwe? Ndokumbirawo rubatsiro nemazano ekuti ndoita sei.